Mutungamiri wemain opposition munyika yeZimbabwe Advocate nelsonchamisa vapindira vachisimbisa vagari munyika yeZimbabwe vachivatsa kuti aiwa let us enjoy, kunyangwe aiwa vanhu vakauya vakakusvora vakataura zvavanotaura ende vanhu vanotozoramba vachingotaura, but we must keep on enjoying, aiwa tingorela kuna Mwari. Sanapinda mashoko anouya achitaura aiwa achinyatsa kupa an example the current situation yaari kuitwa nevakomana with the regime. Anoti subscribe like turn on the bell icon. Tinoda paendo pake muzara nhasi anopinda opotsa picture ramuri kuona rakanzi ramuri kuona rakanzi enjoying unto the end. Anoyanyora achiti enjoying to the end, and you will be hated by all for my name's sake, but he who endures to the end shall be saved. Mark 13:13. Sabbath blessings to you, beloved family. Remember, #good in it. Nelsonchamisa ari kuyachisimbisa masupporters ake achiti aiwa let us enjoy to the end. Anosimbisa vanhu sezvanogara achitaura achiti aiwa Kenani yava padhuze, tava kutopinda muKenani, let us enjoy nyange macircumstances atinosangana nawo, torture, aiwa abduction nezvese zvatingasangana nazvo, kungava kutambudzika kana kutambura munyika, let us just enjoy. Aiwa Kenani yakusvika. Mashoko anodhilivhwa pana Nelsonchamisa achisimbisa masupporters ake zvamunoziva kuti aiwa nyika yeZimbabwe iri mucurrent state, aiwa vanhu havasiri kugutsikana nayo, vanhu havasiri kugutsikana nekutonga kwauri kuitwa. Kutidza mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemashoko ake, ndopai pari kuti chibva wapinda mukome section medu wotidza mafungiro ako. Aiwa usava no subscribe or like and turn on the bell icon.